Hello mkomanashi, ini ndashandisa ghost account kuti nditumire confession yangu. Dzimwe dzenguva ndinombogara pasi ndofunga kuti zveshuwa Jesu airevesa paakati money is the root of all evil. Upenyu hwangu unokwanisa kungourondedzera uchingoti money is the root of all evil. Zvakaitika sekudai ini ndakapinda muSouth Africa ndichiri mukadzi wechidiki. I was around 27. Ini ndakawanikwa ndine 23 years ndiri mhandara. Kubva ndiri mudiki ndaiva musikana ainge akazvibata, handina kumbogara ndaita mukomana kusvika ndazowanikwa. Asi ndawanikwa ndakaita munyama wekuti handina kukwanisa kuita mbereko, handina kukwanisa kubata pamuviri. Saka chakabva chava chituko pamusha pandainge ndakawanikwa. Each and every time vamwene vangu vaigara vachingondituka nenhau yekutadza kuita mwana kwangu. Vaigara vachingotaura kuti the purpose yemarriage ndeyekuti uitire murume wako vana. So then one of the days pane zvakazoitika zvokuti ndakazongozviudza kuti I cannot take it anymore. Ndaiva busy ndichibika, munhu wose aitova mukitchen, vanhu vakagara pabench. Saka pandaimona sadza, poto yaiya yakabva yangodona, sadza reri rikabva radonera mumoto. Zvaitika sekudaro, vamwene vangu vakabva vangoti ndiwo mabasa engomwa. Kana usina mwana haufe wakaziva kuti upfu unorwadza kutenga. So ndaudzwa mashoko iwawo, ndakangosimuka ndikabuda panze. Ndabuda panze ndakanzwa murume wangu achitonditukawo ari mumba kuti zvausina respect naiwe ungangosimuka pane kuti ukumbire amai ruregerero. So ndakabva ndangotsvaga imwe tambo yaiva padhuze yataishandisa kusunga huni. Ndikabva ndangotora zvimwe slippers zvaiva padhuze nedoor. Ndikabva ndamhanya ndakananga musango because chinangwa changu ndaizviudza kuti ndinoenda ndonozvisungirira. Zvaita sekudaro ndichifamba musango kudaro, ndakatsvaka muti wekuti ndizvisungirire. But chakaitika ndechekuti pamuti pandakaenda paya ndakabva ndaona pane vamwe vakomana vainge vakagara muzasi memuti iwowo vachisvuta mbanje. So ndakazongoramba ndichifamba. Then mukufamba kwangu ndakazosangana neumwe murume akandibvunza kuti ko muri kuendepi? Ndakabva ndangoti zano kuti ndimuudze, ndikamuudza kuti ndiri kuenda kunoona vamwe tete vangu, bosi kune vamwe tete vangu vaigara munext village. Baba vaya vakabva vandiudza kuti kwavira, handei munorara kumba muzomukira makuseni. Ndakaita sekudaro ndikanorara pamba pemurume uya. Then mangwana makuseni ndikabva ndamuka ndakananga kumba kwa tete vangu. Tete ava vanga vasiri tete hanzvadzi yababa, asi inhau yekungoti taingovaziva kuti nditete nenhau yekuti mutupo umwe chete. Ndakazosvika pamba patete paya, makumbo angu akazvimba. Tete vakandibvunza kuti ko chii chaitika? Ndikavarondedzera. Vakanditi alright, chizorora then wozogeza ndodzokera newe. Ndakavaudza kuti tete ini handichakwanisi. Vakanditi zvino woita sei? Wafunga here kuti uzongofamba uchitukwa uchinzi uri mvana? Shingirira, mwana chipo chinobva kuna Mwari, nerimwe gore Mwari vachakupa mwana. Ndakabva ndavati tete, ini hangu ndafunga kuzviuraya kana kuti zviri nani hangu kuti ndiende kuSouth Africa, asi kumurume handisi kudzokera. Tete vakazondiudza kuti pandiri panapa handina kana mari, asi mari yandinayo i60 rands, hameno kana ichikwana. Ndakati tete ndichazviona ndava murodhi. Vakazondipa juzi, vakandipa nedzimwe hembe nemamwe matennis. Takazoenda parodi tikanomiririra bhazi raidhiraivhwa nechikomba chavatete banguru. So banguru pavakazosvika nebhazi, tete vakazorondedzera vakati mwana haana mari but arikuda kuenda mumasvingo town.
so ndakazokwira mubhazi ndikazoburukira mumasvingo. Then from masvingo bamukuru vakazotaura nedzimwe shamwari dzavo dzaibva kuharare nerimwe bhazi raenda mubait bridge. Ndikazokwira ndikanoburukira mubait bridge, then ndikazonojambiswa border. Ndasvika muSouth Africa ndakaita rombo rakanaka because ndakabva ndawana basa rekushanda mukitchen ndichiita zvestay in. Mukadzi uyu wandaishandira aindida sevana vake, and also because ndaiva munhu ari very hard working. So mukadzi uyu akatanga kundikurudzira akati ndoda kuti uite macourses kuitira kuti uve an independent woman, kuitira kuti life yako ikwanise kuzoenderera mberi, because ndainge ndamurondedzera situation yangu yekuti kuZimbabwe ndainge ndakawanikwa but ndakatiza murume nenhau yekuti ndakatadza kuita mwana, so aigara achingondicomforta. Saka ndakazoita course ye-call center management. Ndapedza kuita course iya mukadzi uya aishanda kuPick n Pay as a human resource manager, saka akazonditsvakira basa ndikatanga kushanda kuPick n Pay, but ndakaramba ndichimbogara navo because aingonditi I see you as my daughter. So then there was a time yekuti akazondiudza kuti if you want you can move out so that you can start your own life. So ini ndichipinda muSouth Africa handina kumbogara ndakwanisa kuita relationship nemaZimbabweans because ndakangosvikira pamba pemaSouth Africans ndikangotanga kungoactawo semuSouth African, zvekuti munhu wese aingosangana neni aingofungidzira kuti ndiri muSouth African. Saka zvinhu izvi zvakabva zvandipa pfungwa yekuti ndikanganwe chinangwa chandainge ndakawira muSouth Africa, because ndainge ndongozviona like I am a South African as if I'm already home. So zvataiita ndezvekuti nemaSouth African friends angu there was a time yekuti taiwanzoenda mumaclubs, and mumaclubs mataienda tatisingaende mumatavhen kana muzvimabottle store, taienda mumaclubs munonwira vanhu vanenge vane mari dzavo. Type yemaclub awa maclub yekuti they are very quiet, mune musina kana noise, people will be just chilling vachingohave a very good time. So ndakazosangana nethis Nigerian guy. Chandakada this Nigerian guy munhu wekuti anga asingatyi kuspenda mari ende mari yake yanga isingaperi. So akazondinyenga tikadanana. Then there was a time yaakazondiudza kuti I want you to stay with me. Then ndakazoudza mama vangu vemuSouth Africa ndikavaudza kuti mukomana wangu ari kuti ndoda kuti ugare neni. Then she gave me her blessings ndikatanga kugara nethis Nigerian guy. So at that time ndipo pandakatanga kuzivawo kamwe kaapplication kanonzi Instagram, ndakabva ndajoina. Saka indaingozviudza kuti ndiri muroora wekunigeria, saka vanhu vazhinji vandaitevera paInstagram vanhu vekunigeria mostly, and most of the women vekunigeria vekuti vaingopoza vachizvirakidza macaves avo nechichi. Saka ndaiti ndichiscrolla paInstagram paya, then my boyfriend aivandudza kuti these are money run girls. Every time pandei ndiri paInstagram ndichingoona mapictures evasikana vekunigeria, sometimes aibva ati this one is a money run girl. So ndakabva ndamubvunza kuti kozvorevei kana uchiti money run girl? Akabva andudza kuti vasikana vanoraramira Instagram but vanenge vane mari dzavo. Ndakabva ndamuti even inini ndinodawo kuita a money run girl. Akabva anditi no, you cannot be. Ndikamubvunza ndikati what do you mean kana uchiti you cannot be a money run girl? Kasi am I not good enough? Akabva anditi you cannot be. Saka ndakabva ndanzwa kurwadziwa because deep down ndakanzwa as if ashora body structure yangu, because most of these women vanenge vane mabody shape akaita like this Nigerian actor Destiny Etiko. So vanenge vane mahips nemacaves chichi. So inini I'm just a slim woman. Saka ndakabva ndangonzwa kuti as if andishora. So iye paakaona kuti ndaboekana akabva andiudza kuti no, I don't mean kuti I will say beautiful, but there is something behind that you cannot do. Ndakabva ndamuudza kuti inini I can do anything. Akabva anditi are you sure? Ndikamuti akanditi okay, one day I will take you somewhere and we'll see kuti unogona here kuzova a money run girl.
So one of the days takaenda hedu kuclub, tikaenda tikanonwa doro. So tanga tadhakwa. After tabuda muclub akabva nditi handei to that place, do you still want to be a money run girl? Ndikamuti apa ndaitaura because I was drunk. Takabva tafamba kudaro, takabva tanopinda mune kamwe kashop, it's a tattoo, a body shop. Tapinda muya ndakatanga kuona kuti mumadziro mamakahengwa zvimaposta zvemavampire like zvana Dracula nechichi, then makanyorwa like zvimatriangle zvekuti 666 and the likes. So ndakatanga kurohwa nehana, bvabva nditi enda unogara apo because pakanditi enda unogara kanga kakaita unge kabed, kakaita unge kakauch, kakaita unge kambedha at the same time. So pandakanogara paya I could see kuti paiva nema-blood stains. Saka ndakabva ndatanga kutya. Pakabva papinda this white guy. Anga akapfeka t-shirt ye-black yanga yakanyorwa pachest pake necolor yered. Pakaiswa seko yakanzi "Oh Lucifer." So ndakabva ndarohwa nehana, ndikabva ndasimuka ndikamhanya panga pane boyfriend yangu, ndikamudza kuti I want to go, let's get out of this place. Saka iye akabva anditira rafu akanditi dzokera apo. So I just thought kuti maybe because he was drunk, but later on pandakaramba ndichichema ndichimudza kuti I want to get out of this place, akabva anditora bvabva andisa pachest pake, bvatanga kundipapadzira. So zvinhu izvi aigara achizviita kuti ndikangonzwa unge ndaboekana, even if ndikamubata achichita pafoni pake, aibva amhanyira kundigreba obva atanga kundibhabhadzira. Kana andibhabhadzira aiva nering yake yaaigara akangopfeka yanga asingambobvisi, then aibva atanga kundipuruzira pachirebvu. Then aingoti akangondipuruzira nering iyoyo, ndobva ndatanga kutonzwa unge everything is just going to be okay. Saka ndizvo zvandakabva ndanzwa at that time. Ndakangofila as if my boyfriend is my protector, haangambondiendese munzvimbo yekuti ndingaurawa. Ndakabva ndaenda pakabed kaya ndikabva ndarara kudaro. That guy anga ane t-shirt yanga yakanyorwa kunzi "Oh Lucifer" akabva avhura padombo pangu because ndakapfeka katop, vaakavhura vatanga kundirabha amenoti yaiva spirit kana kuti chii, vatanga kutondisa tattoo. Saka achindisa tattoo zvairwadza zvisingaiti, inge yacho ndainzwa ichindipinda munyama. Saka ndakatanga kuscreama. Then boyfriend yangu yakabva yauya neglass ikanditi smell this, it's your favorite wine. Ndakanhuhwidza wine iya ndakabva ndanzwa kuti munhuwi wacho it was so sweet. Saka ndakangonwa sip 1. Ndanwa 1 sip ndakabva ndangoita black out. Then the next thing ndakazomuka ndikaona ndakangorara patable and those guys vanga vakatogara somewhere vachitotaura nyaya dzavo. Ndakasimuka. Saka pandakasimuka ndakanzwa kurwadziwa padhuze nepaguvhu pangu. Ndikabva ndatarira ndikanzwa as if ndakanyorewa. Ndakaenda pane mira ndikabva ndaona kuti ndandadrowewa a tattoo ye-butterfly. Ndakabva ndamubvunza kuti kose wandisisa tattoo without my consent. Akabva nditi handiti chibva kuclub wati you want to be a money run girl, now you are a money run girl. Ndakabva ndati okay, it's okay, handei. Saka tichienda kumba ndakamubvunza kuti so when am I going to start making money, because ndakangofungidzira kuti ukaiswa tattoo then money is going to come. Akandiudza kuti no, those guys pavachazokuvheta then they will see kuti uri clean here, kana uri clean you will see that money is going to start to come. Takazorarama sekudaro, then my boyfriend akazoti ndoda kuenda kuDurban for a business meeting, zvake izvozvo zvaita zvemabusinesses ake. Akazoenda kuDurban, inini ndikasara ndiri ndega paapartment yatairenta. Saka one day ndakatorara, maybe it was around 1 a.m. Ndakarara kudaro ndakafila as if mune presence yapinda mumba. So ndakamuka, but kumuka kwandakaita ndakamuka ndakarara. I could feel kuti ndamuka but ndanchiri ndakarara. And ndakabva ndaona kudo ndikaona kuchipinda that guy akandisa tattoo. Saka zvanga anga akapfeka a black robe. Mumaoko ake anga akabata banga iri raichururuka ropa. Saka ndakabva ndafungidzira kuti imbavha yapinda mumba. Ndikazama kumuka
Pandakaedza kumuka, bhodhi yangu yose yakaita kunge yaiva mukoma, zvekuti chinhu chandaikwanisa kungofambisa maziso angu, ndaingogona kungofambisa maziso angu ndakamutarisa. Akabva atanga kufamba achiuya kwandiri, and achifamba kudaro munhu wekuti aitofamba ane zvivindi. Angosvika panda ndakarara paipaya, bvabva abvisa magumbezi, all the sheets, bvabva andisa pafloor. Andisa pafloor akabva abvisa pijama rangu, bvabva atanga kupuruzira panga pane tattoo. Ndakanzwa as if tattoo riya rava kufamba-famba. Saka achibata tattoo riya akabva atora banga, bvabva andibaya nebanga patattoo paipaya. Ndakabva ndaridza mhere, but iye hapana chaakanzwa, bhozi kuridza kwandaiita mhere, ndairidza mhere but pasina sound yandaikwanisa kuburitsa. So zvakazoitika ndezvokuti akaramba achindistebha. So ndakazotanga kutsvaka simba. Ndichitsvaka simba mbichana ndakatanga kufambisa ruoko rwangu because ndainzwa pain. Ndikabva ndaenda padhuze negumbo rake, ndikabva ndatanga kumupara, ndichimupara neruoko rwangu. Saka iye akabva anditarisa, bvasimuka, bvaenda bvaanotora imwe wine yaingogara iri mumba. Wine iyi mukomana wangu aindiudza kuti don't drink this wine because aiseka neni achiti ukangonwa wine iyi ndinogara ndakaimixa nemadrugs, hameno hako uchaita addicted kumadrugs. Saka inini zvemadrugs ndandisingambozvidi, saka ndaingoavoida wine iyoyo. Kunyange ndikanzwa kuti ndiri kuda doro sei, ndaitoti zviri nani hangu kuti ndinotenga than kunwa wine yeboyfriend yangu. Akabva anotora wine iyaya bvaauya nayo, bvaapfugama panext neni, bvaadira wine iyaya muglasi, bvabva andinwisa. Saka kundinwisa kwaakaita, akangonditi shama muromo wako. Saka paakanditi shama muromo wako, muromo wangu wakabva wangoshama woga. Then akabva aita zvekudira wine iyaya muromo mangu. Wine iyi akaita zvekudira zveutsinye zvezviya, zvokuti aidira non-stop, achida kuti glazi rose riperere mumuromo mangu. Saka because ndandisingagone kumedza, wine iyaya yakaramba ichingozara mumuromo mangu, imwe yacho ikatanga kubuda nemumhino. Saka ndakatanga kunzwa kuti ndiri kuvharwa mweya, ende because ndandakukachidzwa imwe yacho yainge yava kubuda nemumhino mangu. Saka pandainzwa kunge ndiri kuvharwa mweya, ndakatanga kunzwa dzungu. But the last thing that I remember, ndakaona murume uya achisimuka. Ndakangomutarisa but hapana chandaikwanisa kuita. Akasimuka, bvabva aburitsa chimwe chinhu muhomwe make. Chinhu ichi chairakidza kuti chiri kurarama because chaita kunge zongororo chichita kunge rize at the same time. Akabva achisa pafloor. Chinhu ichi achisa pafloor, zongororo riya rakatanga kufamba richiuya kwandiri. Bvabva auya, bvabva andivhura zvidya zvangu. Andivhura zvidya, bvabva abvisa pijama randandakapfeka. Abvisa pijama riya, zongororo riya rakauya rikaita zvekunanaira nepazvidya zvangu, rikanosvika panhengo yangu. Parakanosvika panhengo, ndakabva ndanzwa kuti chinhu ichi chiri kupinda nepanhengo pangu. Ndakabva ndanzwa imwe pain yandanga ndisati ndambonzwa mukati mekurarama kwangu. It was as if ndiri kunzwa jeko riya rinonzwa munhukadzi kana ari kumaperiods, but jeko iri it was 10 times more. It's like pain yekuti munhu hausati wamboinzwa mukati mekurarama kwako. So zvaitika sekudaro, ndakabva ndangoona kunze kwatoyedza. Kunze kwaedza ndakamuka ndikazvitarisa. Saka ndakangozvidza kuti I was dreaming because zvinhu zvese mumba looked normal, kana mapijama andandakapfeka ndanga ndichingori nawo. Saka ini ndiri munhu wekuti kubva mukukura kwangu ndiri munhu wekuti handigoni kurara ndisina pendi. Nyange zviite sei ndinototi ndirare ndakapfeka pendi, even ndakapfeka night dress or mapijama mukati ndine pendi. So ndakanzwa kuti mupendi makanyorova. Ndakabva ndaenda mubathi ndikanobvisa mapijama nependi. Ndakabva ndaona papendi pane turopa, but ropa iri it was like munhu aspota, like munhu abatira mimba. Ndakadzoka ndikaenda palaptop ndikapinda online ndikaresearcha, ndikabva ndaona kuti ropa iri it was spotting. Ndakabva ndafara zvisingaiti, ndikamhanya ndikanotora foni yangu ndikafonera boyfriend yangu ndikamuudza kuti I think I'm pregnant because ndaspota.
Zvaita sekudaro iye akavhandutsa kuti I am also happy, saka let me book a ticket right now and fly back to Joburg. So ndakamumirira. Paakasvika akavhandutsa kuti we have to go to the doctor to make sure. Takaenda kwa private doctor, but tichipinda muchipatara chadoctor vaya, the people were very rude kwandiri. Kubva pareceptionist wacho aiva rude kwandiri, even doctor vacho vaiva rude, zvaizvokuti it was not a way yekutreata munhu ari pregnant. So pavakanditesta vakati you are pregnant, vakati we have to do a scan. Vakanditi uya kuno. Ndakabva ndanorariswa pane kamwe kamubhedha, ndakatarisa TV yescan. Saka pairabha imwe jeli padumbu pangu, ndopandakabva ndanotisa something paruoko rwadoctor ava, because boyfriend wangu anemwe ring yake kuti abvise mumaoko. Those rings, they were very identical, even though Dr. ava vaiva murungu, but maring avo aiva exactly the same. Andisikana kudaro, Dr. vaya vakabva vati, ende vakataura vasina kana tsitsi, zvikanzi unfortunately nhumbu yako yakagara mumatubes, saka tinofanira kutokuoperata, otherwise unofa. Pasina kana kumbokupa counseling kana anything. Ndakatanga kuchema. Boyfriend yangu ikabva yauya pandiri ikanditi, wanga waudza here anyone kuti you are pregnant? Ndikabva ndati andiwega wandangoudza. Zvikanzi kuZimbabwe wakaudza ani? Ndikati hapana, because kumba culture yedu inoti nhumbu haiudzwe munhu, vanhu vanozongoita zvekuona kana yakura. Zvikanzi good. Zvikanzi let me see your phone. Ndakabva ndamurakidza foni yangu. Atarira foni yangu akanosecha pachat ramama vangu, akasecha pachat rasisi vangu, akaona kuti tainge takangotaurawo dzimwe nyaya, hatina kugara tataura about pregnancy. Akabva ango clear machats aya, akati it's okay. Dr. Vai vakabva vadzoka nemaform, zvikanzi I want you to fill out these forms ndito kuita operation, otherwise unofa. Saka ndakafila maforms aya ndichichema. Saka papa kanzi next of kin, ndakada kuisa zita ramama vangu nefone number dzavo. Then uya akabva nditorera phone my boyfriend, akati no, isainini. Ndikamuti ako ndikafa unondiendesa kopi, because I want my family to know kuti ndaita sei ndaurawa nei. Iye akabva ati no, you are not going to die, isainini as the next of kin. Ndakabva ndamuisa. The next thing ndakazomuka. Ndamuka kudaro ndikaudzwa kuti tazokubvisa chibereko, because kana tanga tisina kubvisa you were going to die. Ndakarohwa nemwe heartbreak isingaiti, ndikawedzera kuchema, but boyfriend yangu yakazouya ikandihaga, ikatanga kundipuruzira zvekare nering iyaiya. Then I felt comfortable. Ndakazogara muchipatara until ndarecover. Asi the day randauya kuzopikwa neboyfriend yangu pandakadischargwa, I noticed kuti pareception akapiwa kamwe katini kaive kakaita kadiki, so kaive kakane color ye like brass, kakaita kunge copper. So ndakaona kuti on the other hand he was holding my bag, then on the other hand anga kabata katini kaya. Takaenda kumotikari akandifurira door ndikapinda, then he went on his side ku driver's seat. Saka paakapinda motikari akabva aisa katini kaya mune kamwe compartment kaigara makeup angu. Tasvika kumba akatora katini kaya akapinda nako mumba, then akanokaisa pa dressing table yaiva mubedroom medu. So after some few days akazogara neni pasi akati inwa wine iyi. Saka each and every time painditi inwa wine iyi, ndainzwa as if inside of me pane kamwe ka darkness kari kupinda. Ndainzwa kuti like ndichiona kana mamovies paTV, ndikaona scene yekuti munhu anenge achiitirwa utsinye, ndaibva ndanzwa kufara singaiti. Saka akazoburitsa katini kaya akandipa. Ndakamubvunza kuti kochi, akativhura. Ndakavhura ndikaona mune madota.
ndikati madota akanditi anditi you wanted to be a money run girl, ndikati saka zvinei nemadota, zvikanzi now you are a money run girl, money will be coming to you. Ndikamubvunza kuti saka zvinopindirana papi nemadota awa, zvikanzi wakasacrifice kamwana kainge kari mudumbu mako also chibereko chako, saka zvakapiswa zvikaita madota iwawo. Ndakabva ndatanga kuchema, ndikamuti do you mean kuti wakanondibvisisa chibereko? Akanditi saka pose pandaichema ndaiti ndikachema ndikabatwa, so nekuchema aibva adira futi waini yaiya. The moment yandinongonwa waini yaiya ndaibva ndatanga kuseka, ndotanga kufara kuti now I am a money run girl. Saka takazorarama tichidaro. Then one of the days akazogara futi neni pasi, akati uya pano, tikaenda pasafe, nekuti mumba medu tine safe inogara mavaluable stuff. So akabva aburisa kapu iyi ndeye silver, saka yange ine dota shoma, maybe a few spoons dzaiva mukapu iyi. Akanditi ndiwo upenyu hwangu. Ndakamubvunza kuti what do you mean kuti ndiwo upenyu hwako? Zvikanzi ndiwo makore andasarirwa nawo. Ndikati how? Zvikanzi because vanhu ava pavanokuudza kuti tora dota unwe, vanokuudza kuti tora dota rakawanda sei, saka dota iroro parinonopera ndipo pavanouya kuzotora mweya wako. Ndakashokeka, ndikamuudza kuti do you mean kuti even me dota riri mukatini ako ndiwo upenyu hwangu? Zvikanzi ndiwo upenyu hwako. Ndikati saka yo dota iri wakaruwana kupi? Zvikanzi zvakaitika vanhu ava ndakasangana navo pandakapinda muSouth Africa, ndikabva ndajoina cult yavo. Ndavajoina kudaro vakandiudza kuti panodiwa sacrifice. Ndikamuti saka wakasacrifice chii? Hanzi ndakasacrifice baba vangu. Ndikamuti ko wakasacrifice baba vako sei, nekuti baba vako vari kuNigeria, yo uri muSouth Africa? Akabva nditi ndakahaya vanhu vakanokidnapa baba vangu vakakidnapwa vari kumunda, havana kana kuzombowanikwa. Saka after vaurawa, ini ndakazotumirwa package yacho yemadota avo, saka ndiwo andinoita ndichinwa ndichipinza mari, ndiyo mari yese yaunoona ndinayo. Ndakamuti saka inini what sacrifice do I have to do? Akabva andiudza kuti already watosacrifice chibereko chako, aufe wakaita mwana, saka parinonopera dota iri ndipo paunofa. Saka akabva andiudza kuti I want you to cut any communication nehama dzako dziri kuZimbabwe. Akabva atora foni yangu, bva aenda paFacebook, bva anodelita account yangu, akabva adelita macontacts ose ehama dzangu. It's now about 3 years. Hakuna kana hama yangu ine communication neni. Vanhu vanongoziva kuti ini ndakarovera kuSouth Africa, ndiwo upenyu hwandiri kurarama. But chiri kundinetsa ndechekuti I live an empty life. PaFacebook ndinoshandisa ghost account. I only do this because I feel lonely. Ndinoda kuvawo neconnection nehama dzangu, saka zvandinoita ndakangocreata ghost account. Ndinongoendawo pamaprofile avo ndichitarira mapictures avo, ndichitarira mapicture evanhu vandakadzidza navo kuti how are they doing in life. There are sometimes that I cry at night ndichitarira vamwe vanhu vandinonyatsoona kuti vari kutambura, but ndinotoona kuti kutambura kwavo kuri nani, because inini I have everything that I want in South Africa. Zvokuti nyangwe ndichifamba, you can never tell kuti munhu uyu muZimbabwean. Even the car that I drive, you can never think kuti motikari inodrivwa nemuZimbabwean. But muJoburg ndikatoona muZimbabwean achitengesa masweets mutown, ndinotonzwa mukati memoyo wangu kuti dai hangu ndaita iye ava ini. Sometimes ndinowisha kuti zviri nani kugara mumukuku than kugara mumansion nenhamo yandinayo, because late at night dzimwe nguva ndinombosvinura, ndotanga kubata dombo rangu, ndotanga kuzvibvunza kuti saka handisisina chibereko, handife ndakaita mwana here mukati mekurarama kwangu. Ende chimwe chinhu chava kundinetsa ndechekuti sometimes ndichifamba ndinokwanisa kungoona munhu ane pamuviri, ane nhumbu, ndobva ndangonzwa hasha. Kana ndanzwa hasha ndinotoona ndichitoenda padombo pake, ndobva ndatanga kutoburitsa
mwana anenge ari mudumbu imomo, then mwana yendobva ndatomutswanyira pasi. There's an incident yakamboitika ndichifamba muJoburg ndiri mupavement. Pano umwe musikana aifamba pamberi pangu, anga nebody structure yakanaka asingaite, akapfeka hembe dzakanaka. Saka ndakangonzwa kuboekana naye. The moment yandakangonzwa kuboekana naye, ndakabva ndaona vamwe vanhu vachibuda mandiri. Vanhu ava vanga vakaita veblack, vakapfeka zvinhu zveblack, vakabuda vakabva vaenda pamusikana weya, vavabva vamubata, vavamusumudza, vavabva naye muroad, vavamukandira kune motikari yaiuya, vabva mukandira pamberi pemotikari iyoyo. Ende muJoburg motikari dzinogara dzingori mupisi. Musikana uya akangokaruka apinda ega muroad, vabva atorohwa nemotikari, vatofira paspot ipapo. Saka ndozvimwe zvinhu zvinondishungurudza mukati mekurarama kwangu. Handizive kuti ndichaperera kupi, but most of the times ndinongoti dai havo Mwari vanditora nguva ichiripo ndisati ndauraya vanhu vakawanda. Ndiyo confession yangu.